Nhasi uno toda kutaura pamusoro pezvingwa zvinomwe, asi handifungi kuti tingakwanise kuzvitaura zvose mukati mamaminitsi 30. Naizvozvo tingazongodimbura zvedu tichiita part 1, part 2, part 3. Asi muri kurangarira here patakatangira pamusoro pezvingwa izvi zvaipiwa kuruzhinji naishe wedu Jesu Kristu, kuti takatangira kubva pana Marko 8 hatina kutanga nekutaura pamusoro pezvingwa zviri pamusoro pezviuru zvina. Murukupanzwa kapo hatina kutanga tichitaura pamusoro pezvingwa zvakapiwa kuzviuru zvina, asi takanotanga nenyaya yembiriso. Muchiri kuzvirangarira here patakatangira chidzidzo ichi? Takataura pamusoro pembiriso yavaFarisi neyaHerodhi, asi zvinotaa mune chirongwa chekupiwa zvokudya kwevanhu vane zviuru zvina. Ndo zvatoda kutaura pamusoro pazvo. Naizvozvo tichatangira zvedu ipapo pane mbiriso yavaFarisi neyaHerodhi. Zvikanzi vadzidzi vakanga vakanganwa kuuya nechingwa kunze kwechimwe chete chavakanga vanacho mugwa. Amen. Jesu akavayambira achiti, chenjerai, ngwarirai mbiriso yavaFarisi neyaHerodhi. Vakataurirana vachiti, imhaka yokuti hatina chingwa. Achiziva zvavaitaurirana, Jesu akavabvunza akati, seko muchitaura pamusoro pokuti hamuna chingwa? Heya hamuchigere kuona kana kunzwisisa nhai? Mwoyo yenyu ichiri mikukutu nhai? Heya mune meso asi hamuone, uye mune nzeve asi hamugone kunzwa nhai? Uye hamurangariri here? Amen. Zvikanzi hamurangariri here? Pandakamedurira zviuru zvishanu zvavanhu, zvingwa zvishanu, makazadza matengu mangani ezvimedu zvakasara? Vakati 12. Uye pandakamedurira zviuru zvina zvavanhu, zvingwa zvinomwe, makazadza matengu mangani ezvimedu? Vakapindura vakati 9. Akati kwavari, hamunzwisisi nazvino here? Amen. Murukupanzwa. Zvikanzi vakanga vari mugwa vachienda kupi? Kuno rumwe rutivi rwegungwa ravakanga vari. Murukupanzwa. Chii chatinotakura mazuva ose kana tichifamba samakristu? IBhaibheri muna mabhuku mangani akawanda, murikuzvizwa, asi tinoriona sebhuku rimwe chete ratinoti Bhaibheri. Saka vadzidzi vakapedzisira vatakura bhuku rimwe chete, ndo chingwa chimwe chete chasanganisa mabhuku ose atikambotaura pamusoro pawo. Mabhuku 5 aMozisi nehove. Hove takati kutaura kwavanhu, inhoroondo yavanhu, fange zvakaita senhoroondo yaIsraeri navaprofita nohungwaru. Amen. Ndo zvabudisa mabhuku 9 aya mamwe chete ari kutaurwa kunzi mabhuku 9 pakuzopuwa zvokudya vanhu vane zviuru zvina. Zvikanzi pakabudiswa zvingwa zvinomwe. Chii chaita kuti hove idzi dzisanduke kuti dzive zvingwa, kuti zvive zvingwa? Hove mbiri idzi dzasanduka. Muri kuona zvida dzakanga dziri 3, asi dzasanduka kuti zvave zvingwa manje, nokuti mafambiro avanhu ava namatauriro avaprofita nohungwaru zvaienzaniswa, zvaiiswa pachikero namabhuku 5 aMozisi, zvichitaurawo kufamba kwavanhu vaIsraeri naMwari, kwete mugwenga chete, asi pavakanga vazova nyika. Muri kuona, vazova nyika, vakafambawo naMwari kusvikira Mwari ati aiwa, zvakwana izvi. Zvakakwanira papi? Pakuparadzwa kwenyika yaIsraeri. Ndosaka muchinzwa vamwe vachiti hakusisina Israeri. Israeri yakapfuura kare. Israeri haisiri yavanhu savanhu vari kuzviti tiri vaIsraeri nhasi. Zvikanzi hakusisina. Kuuya kwaJesu kwakataura kuti Israeri yaita sei? Yaguma. Manje takufamba nechingwa chimwe chete. Ndiro Bhaibheri ratakufamba naro, riri shoko rimwe chete rinotaura upenyu hwaishe wedu Jesu Kristu nezvakazotaurwa pamusoro pake navadzidzi, zvatakadzidziswawo navo, pamwe chete nezvose zvakanga zviripo kuOld Testament. Muri kunzwa? Changova chingwa chete, nekuti Jesu ndiye achigavhuna wezvose zvakataurwa kuOld Testament yese nezvose zvinozotaurwa muNew Testament. Ndicho chingwa cheupenyu, paaitaura paye kuti ndini chingwa cheupenyu. Saka isusu takamugamuchira, takatenda maari, tava kunzi vanakomana vaMwari. Muri kupanzwa? Maari ndo mune mvura dzoupenyu, asi zvakare ari chingwa, zvichireva shoko raMwari nemweya waMwari, asi zviri kuwanikwa pamunhu mumwe chete. Zvikanzi matiri muchabudawo mvura dzeupenyu kana tamugamuchira tikatenda maari. Chanzi vanakomana vaMwari. Ndakaita kukupai chidzidzo pamusoro mwanakomana womunhu, kuti zvinomboreva chii kuti mwanakomana womunhu, uyezve tingaite sei kuti tive vanakomana vomunhu, nokuti hasi wose ari mwanakomana womunhu wamunoona munyika. Kana muchinzwa paya panenge pachinzi mota, hazvireva kuti mwanakomana womunhu, nekuti zvimwe zvikara.
asi mwanakomana womunhu ndiani chi? Mweya waMwari. Ndichakupai zvangu chimwe chidzidzo, asi handei pamberi nechidzidzo chanhasi. Tichitangira zvakare sezvatakaita pokupedzisira apa. Handizivi kuti totanga here nini ngekiri, asi ndoda kuti ndimbokupa inzwisa. Zvikanzi chiratidzo chaJona. Vanhu vakati vachiwanda, Jesu akati kwavari, rudzi urwu rwakaipa runokumbira chiratidzo harungapiwi chiratidzo kunze kwechaJona. Zvidzidzo ndoda kutaura pamusoro pazvo zvikuru zvisingaite, zvinotoda chidzidzo choga. Asi ndoda ngomhanya kuti ndizvibatanidze zvose pamwe chete. Ichi chidzidzo ichi tinozviona pana Luka 11, kana kuti zvandikutaura izvi chiratidzo chaJona tinozviona pana Luka 11 verse 29. Zvikanzi vanhu vakati vachiwanda, Jesu akati kwavari, rudzi urwu rwakaipa runokumbira chiratidzo asi harungapiwi chiratidzo kunze kwechaJona. Unoziva significance yechi yani yechiratidzo chaJona here? Ndoda kupai zvimwe zvinhu zvamungadai musina kufunga pamusoro pazvo. Zvanekuti sezvo Jona akanga ari chiratidzo kuvaNinevhe, saizvozvowo ndizvo zvichaita mwanakomana womunhu kurudzi urwu. Amen. Muri kubanzwa? Pane zvakafanana pakati pachiori Jesu Kristu nani naJona. Asi chirangarirai mimi, Jona akafa here? Jona haana kumbofa. Akakandirwa mugungwa, gungwa rakamumedza nekuti akanga ari mukati mehove. Hove yakazomusvipa achiri mupenyu. Asi Ishe wedu Jesu Kristu wakafa, akaita sei? Akamuka. Zvikanzi wakatora upenyu hwake zvakare. Iye anozvifananidza naJona nekuti naiye akamedzwawo nehove. Ishe Jesu Kristu akamedzwawo nenyika, nevhu, nejecha. Muri kubanzwa? Akafa akamuka. Jona haana kufa, anga ari muupenyu, akazotenda. Saka vakaita saJona ndiani? Ndisu kaisusu tinoramba. Tinombopota tichiramba Mwari. Asi kana tazogamuchira Mwari, tatenda, takukwanisa kuita sei? Saishe wedu Jesu Kristu. Tinoparidzira kuvanhu vachitendeuka, asi vose ndivanotendeuka here? Kwete. Nyange takaparidzira munhu mumwe chete akatendeuka, zvakatonaka kuna Mwari izvozvo. Ndo paanenge akatiponapo, nokuti vanhu havasi vedu, ndavani? NdavaMwari. Asi Jona wakaparidzira guta rose rakatendeuka. Muri kubanzwa? Munomboziva kukosha kweNinevhe here? Ngatiendere mberi tichiverenga. Zvikanzi nekuti sezvo Jona akanga ari chiratidzo kuvaNinevhe, saizvozvo ndizvo zvichaita mwanakomana womunhu kurudzi urwu. Amen. Zvikanzi mambokadzi wezasi achasimuka pakutongwa navarume varudzi urwu, agovapa mhosva. Amen. Nokuti akabva kumagumo enyika kuzonzwa uchenjeri hwaSoromoni. Zvino mukuru kuna Soromoni ari pano. Amen. Varume veNinevhe vachasimuka pakutongwa norudzi urwu vagorupa mhosva, nokuti ivo vakatendeuka pakuparidza kwani? KwaJona. Zvino mukuru kuna Jona ari pano. Amen. Muri kubanzwa? Jesu akanga achaunganidzira vanhu vazhinji kwaari. Uyu Jona akangoparidzira vanhu vakatendeuka, asi akaita sei? Akavaramba. Muri kuponzwa? Jona akapesera avaramba vanhu. Akati ndaisingadi kuti vanhu vapona, nokuti ndizvo zvamakandituma kachitarisai mune guta rose revanhu vakaipa vaita sei? Vapona. Vanhu havazi vani vedu isu vaparidzi. Muri kuzvinzwa? Tinongoita basa raMwari chete. Kana taita tapedza basa redu, tobva ipapo tomirira mumwe musinzekete kana kuti rimwe basa zvakare rokuita. Kana tichifamba tichiparidza, tongofamba tichiparidza. Kana vanhu vakaramba kutendeuka, ndizvozvo. Zvikanzi munoita sei? Munoguma dust kubva patsoka dzenyu. Asi kana mabvuma kutendeuka, zvakanaka. Tovaita sei? Tovabhabhatidza muzita rani? RaBaba nereMwanakomana nereMweya anoyera. Mukuru kuna Soromoni pakuti chii? Paungwaru. Amen. Ungwaru yatinzwa ukuru hwaSoromoni. Ukuru hwaSoromoni tinohuona pana 1 Madzimambo 3. Saka Soromoni akaita ukama naFaro mambo weIjipiti, akawana mwanasikana wake. Amen. Mwanasikana wani waFarao. Farao akanga akaita sei? Akaipa. Vanhu veIjipiti vakanga vakaipa. Asi munofanirwa kuziva kuti nekare imba yaIjipita yakanga iri imba yechingwa. Ndosaka vaIsraeri vakaenda kunogara Ijipita. Zvikanzi akauya naye kuguta raDhavhidhi kusvikira apedza kuvaka muzinda wake netemberi yaJehovha norusvingo runopoteredza Jerusarema. Asi vanhu vakanga vachibayira zvibayiro panzvimbo dzakakwirira, nokuti hapana temberi yakanga yati yavakirwa zita raJehovha. Soromoni akada Jehovha akafamba nomutemo yababa vake Dhavhidhi, asi akabayira nokupisa zvinonhuhwira panzvimbo dzakakwirira. Amen. Zvikanzi wakafamba nemitemo yababa vake David, zvaakanga arayirwa nababa vake David. Zvikanzi asi akana Jehovha ari kusanganisa zvinhu zvemitemo yaMwari nemitemo yedzinza. Urikuzvinzwa? Ndokunge asati apuwa ungwaru naMwari. Urikubanzwa? Zvikanzi waitawo zvokubayira zvaingoita vanhu vose panzvimbo dzakakwirira. Asine mhosva here? Hatizivi, Mwari ndiye aipa mhosva. Asi panga pasina temberi. Saka nokuda kuti zvichida tende rakanga raparadzwa, uyezve atari yakanga yapesaniswa netende naDhavhidhi. Akanga atovaka zvake rimwe tende rekuti aise atari yaMwari. Akati ndiwo panzvimbo yaichavakirwa paakazochuza nzvimbo yekuvakirwa yaMwari. Ndonge guta ranga rarohwa nedenda, akazoendawo panzvimbo imwe chete iyo inofungirwa kunzi navanhu, ndo paida kubayira Abrahama achibayira mwanakomana wake kuna Mwari. Murupanzwa? Hapazi kubva akanga akaisa
atari yaMwari kana kuti paakanga aisa areka yaMwari. Zvanga zvakatosiyana, zvanga zvitori panzvimbo dzakasiyana. Urikubanzwa ka? Saka papasina nzvimbo chaiyo yaiti vanhu iyi ndo iyi. Mwari akanga apatsanurwa naDhavhidhi. Akadzoka wese ichi apa mutemo yake netsika dzake kuna mwanakomana wake. Asi Dhavhidhi waidiwa naMwari. Zvichita kuti zvinhu zvizhinji zvaaita mukati muupenyu hwake, mukati metsika dzake zvaenderana neshoko raMwari. Tinototi muti Dhavhidhi mutsvene, nyange zvakakanga netumwe tutsika twake. Zvino mambo akaenda kuGibheoni kundobayira, nokuti ndio yaiva nzvimbo yakakwirira huru. Solomoni akabayira zvipiriso zvinopiswa zvinokwana chiuru paaritari. PaGibheoni Jehovha akazviratidza kuna Solomoni usiku muchiroto. Mwari akati, kumbira chipi nechipi chaunoda kuti ndikupe. Amen. Dzimwe nguva tinongobayira, tinongonamata, tinongogara tichinamata, tichingorumbidza Mwari, tichingoita zvose pasina chatinokumbira, tichingoti upenyu hwedu hwakanaka sezvauri. Asi kana makazonzi chikumbirai, munoziva chekukumbira here? James anoti tikumbirai ungwaru. Anti kana musina ungwaru muchapiwa naMwari, asi kupota muchiita sei? Muchinamata zvakanaka kuti muzonzwikwa nani? naMwari. Zvino Jehovha Mwari wangu, makaita muranda wenyu mambo panzvimbo yababa vangu Dhavhidhi, asi ini ndinongova hangu mwana mudiki uye handizivi mashandiro andingaita mabasa angu. Amen. Akatenda kuti chi naiyewo rakanga ringori dera, nyange zvakanga aita aiswa paumambo, nyange zvakanga akadzidza kuna Dhavhidhi akanga asina kungwaru, nyange zvakanga ane mitemo yaMwari akanga asina kungwaru, nyange zvakanga ana vaprista navamwe vane uchenjeri hwenyika vaimubatsira nevaimubatsira kutonga, navakuru vamarudzi naanani vose vaakanga anavo neshamwari dzake, zvikanzi asi akatenda kuti handina ungwaru. Murikubanzwa? Zvikanzi muranda wenyu ari pakati pavanhu venyu vamakasarudza. Vanhu vakasarudzwa naMwari vanofanira kunge vane ungwaru. Pakati pavo vose vakanofanira kunge vane zivo yaMwari. Zvikanzi vanhu vazhinji kwazvo vasingagoni kuverengwa nokuwanda kwavo. Naizvozvo pai muranda wenyu mwoyo unonzwisisa kuti atonge vanhu venyu, kuti ndikwanise kuziva zvakanaka nezvakaipa, nokuti ndiani ungagoni kutonga vanhu venyu vakawanda kudai. Jehovha akafarana nokuti Soromoni akanga akumbira chinhu ichi. Naizvozvo Jehovha akati kwaari, sezvo wakumbira chinhu ichi, ukasazvikumbirira upenyu hurefu kana upfumi, ukasakumbira kuti vavengi vako vaurayiwe, asi wakumbira kunzwisisa pakutonga zvakarurama, ndichaita zvawakumbira. Ndichakupa mwoyo wakachenjera unonzwisisa, zvokuti hakuna kumbova nomumwe akafanana newe, uye hakuchazova nomumwe akafanana newe mushure mako. Amen. Chirangarirai pai panotaura Jesu achiti mukuru kupfuura Soromoni. Zvikanzi mambokadzi wezasi wakaita kunonzwa Soromoni nokuda kweuchenjeri hwake, asi mukuru kupfuura Soromoni. Muri kuzvinzwa? Pauchenjeri. Muri kubazwa? Pauchenjeri. Pamusoro pezvo ndichakupawo zvausina kukumbira zvose, upfumi nokukudzwa, zvokuti muupenyu hwako hapana mumwe anozoenzana newe pakati pamadzimambo. Amen. Muri kunzwa panzi upfumi nekukudzwa. Isu kana tichitaura upfumi, tinotaura upfumi hwendarama, hwegoridhe, sirivheri, hwemari. Muri kubanzwa? Hwokuva nezvinhu zvakawanda zvoupenyu huno. Asi upfumi chaihwo hunorehwa neshoko raMwari ndiwo uchenjeri pamusoro pemashoko aMwari. Knowledge yatinozowana ipapo, maona, nenzwisiso yatinezenge nayo ndiwo upfumi chaihwo. Muri kubanzwa? Naizvozvo kana chikumbira ungwaru, tinenge chikumbirira zvinhu izvi, kuti tinzwisise shoko raMwari, tigokwanisa kurishandisa, tigokwanisa kuripupura, titaurire vanhu zvokwadi yaMwari, tifambewo muzvokwadi nokururama. Nokuti ungakwanise kunzwisisa asi kuzozviita zvimwe zvinhu kana kuti kuziva asi kuzozviita zvinhu zvacho zvinenge zvichikugozha, hauzivi kuti wofamba sei. Tinenge tichida kuziva kuti tofamba sei neshoko raMwari, torarama sei neshoko raMwari. Amen. Zvikanzi kana ukafamba munzira dzangu nokuteerera mitemo yangu nemirayiro yangu sezvakaita Dhavhidhi baba vako, ndichakupa upenyu hurefu. Saka panoda kuteererwa mitemo nokufamba munzira dzaMwari nokuteerera mirayiro yaMwari. Sei zvichisiyaniswa mitemo nemirayiro? Hachizi chinhu chimwe chete. Kurayira kwaMwari kwakasiyana nemitemo yaMwari. Muri kubanzwa? Ipapo Soromoni akamuka akabva aziva kuti kwakanga kuri kurota, akadzokera kuJerusarema akamira pamberi peareka yesungano yaJehovha. Muri kunzwa kune areka? Kwabayira ndekupi? Ndekumwe. Asi apa ndo pane areka iri kuJerusarema zvayo, kuguta raDhavhidhi. Akabayira zvipiriso zvinopiswa, akabayirawo zvipiriso zvokuwadzana. Ipapo akaitira varanda vake vose mitambo. Amen. Areka, atibayire paareka. Zvinhu paakabayira panga pasina atari. Kumwe kune atari ndekumwe. Maona, idza tizonzi pakutanga zvinonzi ndiko kwanga kune atari yaJehovha. Aiwa, zvinhu zvanga vaitoenda zvake kunobayira kunzvimbo yakakwirira huru, paaritari. Zviri kunzi paaritari, hatizvo ndio aritari yaMwari here kana kuti haizi. Asi hatindei zvedu, tataura pamusoro pehungwaru. Hungwaru hwaSoromoni hwakanga hwakaita sei? Chinzwai zvinoreva hungwaru. Endai pana zvirevo 1. Apa patabva kuverenga pana 1 madzimambo 3 kubva pavhesi 1 kusvika pavhesi 15. Ndo pane nyaya yaSoromoni. Tava pana zvirevo 1. Chinzwai kunzi hungwaru hwakaita sei?
Zvikanzi zvirevo zvaSoromoni mwanakomana waDhavhidhi mambo waIsraeri. Amen. Zvakanyorwa naSoromoni mwanakomana waDhavhidhi mambo waIsraeri. Amen. Kuti vanhu vazive uchenjeri nokurayirwa. Amen. Which means kuti Solomon was a guide. Anoti guide pamusoro peshoko raMwari. Anotipa muchenjeri pamusoro pezvakarayirwa naMwari. Nokunzwisa mashoko enjere. Mashoko ehungwaru. Murukuvanzwa. Zvikanzi varayirwe nzira yokungwara, noyokururama, nokururamisa, nokutendeka. Murukuzinzwa kaizvi. Zvikanzi vasina mano vapiwe kungwara. Jaya ripiwe zivo nokuchenjera, kuti wakachenjera anzwe awedzere kudzidza, nomunhu wenjere awane mano akanaka. Vanzwisise chirevo nomufananidzo, mashoko avakachenjera nezvirahwe zvavo. Amen. Makaenda kuEnglish inotaurawo nepamwe, asi ndiri kuvimba kuti zviri kutaurwa pamusoro apa ndezveshoko raMwari. Tinotoda hungwaru kuti tinzwisise shoko raMwari, tikwanise kurishandisa, tikwanise kuve vakaita se vakarurama, nokururamisira, nokutendeka. Murukuvanzwa. Zvino zvinhu izvi ndizvo zviri kunzi naJesu mukuru kupfuura Soromoni ndini. Zvikanzi hungwaru hwandinokupai nechenjedzo yandinokupai nedudziro pamusoro pamashoko aMwari yandinokupai zvakapfuura ruzivo rwakamunotora kubva pazvirevo zvaSoromoni. Sei zvichinzi zvirevo zvaSoromoni? Nekuti ndiye wakanga wakangwara kupfuura vanhu vose vapasi. Murukuvanzwa. Izvo zvinotigaidha pamusoro peshoko raMwari. Murukuvanzwa. Asi chirangarire kuti Soromoni akatora zvimwe zvirevo zvacho kubva kune vanhu vaitamba navo nekunechi kuna mamwe madzimambo ndo zvakanyorwa. Zvimwe zvirevo zvatinowana izvo hazvizi kubva kuna Solomoni chete, zvakanyorwa pamusoro pamadzimambo. Asi pakutanga zvinonzi zvirevo zvaSoromoni. Makaenda kubhuku rekupedzisira kana kuti kuchapta yekupedzisira muchanzwa kunzi zvakubva kune mumwe munhu. Zvino Jesu ari kuti mukuru pana Solomoni ndini. Zvikanzi inini ndini ndinokupai a proper guide. Murikuzvinzwa. Solomoni akataurawo nepake nohungwaru hwaakanga apuwa. Asi munhu waitamba aidzoka okorapta zvimwe zvinhu. Murukuvanzwa. Nyange zvakadaro zvakanga zvakanaka kuti tinzwisise shoko raMwari. Nenguva yacho iyo zvakanga zvakanaka. Asi zvino tava nehungwaru hwani hwaIshe Jesu Kristu mwanakomana waMwari. Murukuvanzwa. Mbiriso. Manzwa zvataura Solomoni. Pakutanga patavenga pana hwani madzimambo. Kana ndikuda kuti ndikurimaindei. Tati kubva pavhesi 1 kusvika pa15 kana ndikuzoverenga pesi. Amen. Solomoni akada Jehova, verse 3. Solomoni akada Jehova akafamba nomutemo yababa vake Dhavhidhi, asi akabayira nokupisa zvinonhuhwira panzvimbo dzakakwirira. Murukuvanzwa. Which means kuti aifamba neguidance yababa vake, asi baba vake vakanga vakangwara kupfuura vanhu vose. Isi tinotonzwa kuti Solomoni wakazoti wakangwara kupfuura baba vake. Murukuvanzwa. Which means kuti guidance yataiwana kuna Solomoni yakapfuura yani yaDhavhidhi. Nyangwe Dhavhidhi akanga anyora zvimwe zvinhu zvinoshamisa pamusoro peshoko raMwari. Asi iro zvatakapuwa, ruzivo rwatakapuwa naSolomoni runotiita se kuti tikwanise kunzwisisa zvakanyorwa naDhavhidhi nezvakanyorwa pamusoro pamagwaro akare napamutemo yaMozisi. Asi Ishe Jesu vanotipfuudza pane zvose izvozvo. Ndiwo hungwaru hwazvokwadi. Saka zvichinzi nyasha nezvokwadi zvakauya nani naIshe wedu Jesu Kristu. Nyange zvazvo murayiro yakanga yauya nani naMozisi. Mukuvanzwa kapa. Ndipo pana zvirevo. Saka tochienda kunani? Kuna Mako 8 takuchipedzisa manje vane zviuru zvina vanopuwa zvokudya naJesu. Amen. Tawana hungwaru. Nyaya yezviuru zvina iri pamberi pezviuru zvishanu. Nyaya yezviuru zvina inozoitika later. Mukuvanzwa. Mumazuva iwayo vamwe vanhu vazhinji vakaunganazve. Mako 8 tiri pana Mako 8 kubva pavhesi 1. Sezvo vakanga vasina zvokudya, Jesu akadana vadzidzi vake kwaari akati, ndine urombo kwazvo navanhu ava atova mazuva 3 vaneni uye havana chokudya. Amen. Sei mazuva 3 akawana achitaura. Takambotaura pamusoro penumber 3. Takataura kuti zvinoreva chi-acceptable land. Asi zvikunzi vanhu vakanga vasina zvokudya. Vakanga vasina zvakakwana. Sei ndiri kuti zvakakwana? Nokuda kwenumber 7 yatinoti complete. Murukuvanzwa. Takambotaura pamusoro pemweya minomwe. Iri complete. I think ndo example chete takambotaura pamusoro penumber 7. Ndine urombo kwazvo navanhu ava atova mazuva 3 vaneni uye havana chokudya. Vanogusha chokudya sei mukati mamazuva 3? Sei vasina chokudya? Zvichida pakanga pasina zvitsva zvokuti vadye, panga pasina kuwedzerwa hungwaru, kusara kweihwohwo chete hwavaiva nahwo. Amen. Kana ndikavaendesa vane nzara kumisha yavo, vachaziya vakawira pasi nenzara munzira, nokuti vamwe vavo vakabva kure. Amen. Isi toramba tichidya tichiwedzerwa hungwaru naMwari. Murukuvanzwa. Saka tiramba tingoverenga mabhaibheri. Asi ngoti taverenga bhaibheri kawanda vatarasira kuti takariverenga kuti
tadzokorodza chi mashoko aMwari, nokuti Mwari anoramba achitivandudza, achitipa zvishoma nezvishoma kuti tibatanidze ungwaru hwose hwaakatipa kubva pakutanga, uyezve huri kuramba huchikwira huchiwanda, tichiramba tichivakwa muna Mwari kuti tive nokururama nokunzwisisa, tive dzimba chaidzo dzakanaka, kana kuti temberi chaidzo dzino mweya waMwari. Vadzidzi vake vakati, asi munhu angawanepiko murenje muno zvingwa zvavangapiwa vakaguta? Sei zvanzi renje? Nokuti kana uri murenje unoziya, unoona hamuna mvura yakakwana yokumwa, hamuna zvokudya zvakakwana, makangooma, unotambura pamusoro une nyota, uyezve une nzara. Nzara yeshoko raMwari nenyota yomweya. Makambonzwa vanhu vakuchema vachiti, handichanzwa inzwi renyu. Kana pane munhu anga asanzwa inzwi raMwari ndiani? NdiSoromoni. Ndakuti ndiSoromoni. NdiSauro. Muri kupanzwa? Zvakakonzera kuti mweya, zvikanzi akanga atobatwa nemweya wakaipa waMwari, wakabva kuna Mwari. Mwari akanga aisa mweya wakaipa maari. Zvikanzi kana wauya paari wamugara, aibva aita kunge anopenga, so aitozoredzerwa mbira kuti adzikame. Muri kupanzwa? Eya, murenje, shoko raMwari, nyange tinaro tine Bhaibheri, kana tiri murenje harina zvarinotibuditsira, rinopedzisira ratotobhowa kuverenga tikarirasa. Muri kupanzwa? Panotoda ungwaru nomweya waMwari kunge uringe unesu. Muri kupanzwa? Jesu akati kwavari, mune zvingwa zvinganiko? Vakati zvinomwe. Taziva kuti zvingwa zvinomwe zvakabva kupi. Akaudza vanhu vazhinji ava kuti vagare pasi, akati atora zvingwa zvinomwe uye akavonga, akazvibedura, akazvipa kuvadzidzi vake kuti vaise pamberi pavanhu, uye vakaita saizvozvo. Vakanga vane hove duku shoma zvakare. Amen. Hove idzi dzakati dzinomirira vanhu, mitauro yavanhu, ungwaru hwavanhu, zvinodzidziswa navanhu. Uye akavaongazve, akaudza vadzidzi kuti vadzigovere kuvanhu. Vanhu vakadya uye vakaguta. Shure kwaizvozvo vadzidzi vakanonga matengu manomwe azere nezvimedu. Sei zvina kuchinza? Nokuti zvakanga zvakakwana. Izvozvo zvingwa zvinomwe zvakanga vapuwa pamwe chete nehove hazvina kushandura shoko raMwari. Zvakaramba zvakakwana, nyange tiri kuti zvimedu kuziva kwavanhu vakasiyana siyana. Muri kuona? Vanenge vari mukereke hatizive zvimwe chete, nyange tikaparidzirwa nemunhu mumwe chete, tinobva ipapo tine zivo yakasiyana-siyanei. Saka dzimwe nguva tichizogara mumaKristu tichiedza kutaurana kuti zvii zvakanga zvichitaurwa, mumwe nemumwe achitipa paanzwa napo. Amen. Matengu manomwe zvasiyana nematengu mangani 12 aya atakambonzwa kare. Muri kupanzwa? Panga pane varume vakangosvika zviuru zvina, uye vakati avaendesa, akapinda mugwana vadzidzi vake vakaenda kudunhu reDharimanuta. Amen. Zvikanzi vaFarisi vakasvika ndokutanga kubvunza Jesu kuti vamedzi vakamukumbira chiratidzo chaibva kudenga. Akagomera zvikuru akati, sei kurudzi urwu ruchikumbira chiratidzo? Muri kupanzwa? Chiratidzo chani? ChaHerodhi. Ndinokuudzai chokwadi, hakuna chiratidzo chapuwa kwarwuri. Ipapo akavasiya, akadzokera mugwa, akayambukira kuno rumwe rutivi. Amen. Tabva patatangira, tabva pamusoro pei, tabva tasvika pamusoro pechiratidzo chakazotaurwa chiya. Asi tinochiwana apa here? Kwete, hatichiwana apa. Tachinzwa kunani? Kuna Luka 11. Pano patikuverenga pana Marko 8. Mazvinzwa. Ndingati nemashoko iwawo tombogomera ipapo. Nyange zvazvo zvizhinji zvanga zvichida kutsanangurwa kukuru. Mavhesu ataverenga osaya anotoda kutoparidzwa pachawo kana kutodzidziswa pachawo. Ndangokugurirai kuti tisvike pano pamusoro pezvingwa zvakapuwa zviuru 5 nezvakapuwa zviuru 4. Tadzokera patakabva. Muri kupanzwa? Kana zvane uchenjeri hwaMwari, kana zvane uchenjeri hwaIshe wedu Jesu Kristu, zvinotikwanira zvakanaka, hapasina chimwe chatakuda. Naizvo kana makazvitarisa mukafunge kuti chi idzi dziri kunzi hove idzi, mukafunge kuti ndianani vari kunzi hove? Hakuziko kupiwa kwatakaitwa here navadzidzi pamusoro peshoko rose ratakanga taudzwa naIshe wedu Jesu Kristu. Muri kuona? Uyezve pashoko iri tiri kutaura kunzi Bhaibheri chinhu chimwe chete chakabatana, munhu mumwe chete ndiwo muviri waIshe wedu Jesu Kristu. Asi ndogara ndichikuudzai kuti mungwarirai kuti mupote muchikumbirira mweya waMwari, nekuti mungazoda kukonsentreta panyama musingakonsentreti pane mweya nohungwaru.